Shanduko Zimbabwe! Shanduko Zimbabwe! Shanduko Zimbabwe! Notenda ngatigare edu pasi masvingo. Pamusoro notenda vari mukati tigare pasi, vamwe vari kumashure vanga vachikumbira kuti vakwanise kunzwa nekuona. Mufaro wangu wandinawo nhasi ndewo kuti patakapedzisira kuonana takaonana kurujeko, tarambidzwa kuita musangano muno. Ngatiteerera timbosiyana nezvimwe zvamuri kutaura. Taonana kurujeko, taikumbira vhoti kwamuri. Takumbira vhoti kwamuri, makatipa vhoti iyoyi. Muno ndokubva takwapaidza vamwe vaya vatinokwikwidzana navo. Vakanga vauya nemari, vakanga vauya nemasese, vakafunga kuti muri hove. Asi makaramba mukati wemisi kwete, hatisi hove, tiri vanhu, we are citizens. Thank you Masingo. Noremekedza vakuru vese vari pano, ma-10 champions vari pano, community leaders vari pano, our members of parliament, tinokutendai. Naona mauyawo pano kutikuta pamhemberero dzakadai. Vakuru vemakereke vari pano, ndanzwa pane mabishop nemapastors vari mukati, tinokutendai. Na minister vatsenura shoko pano, munhu waMwari ndo shoko rezokwadi ravataura. Thank you very much men of God. Vamwe vakuparidza nhema, vaparidza zokwadi yaJesu Kristu. Thank you very much. Pamusoro vakuru vemapurisa vehurumende vari pano, vanenge vasiri havo muuniform, nevakomana vedu veCIO. Ndoka musangano wenyu wehurumende iri kuuya, kwete zvimwe zviya. Wazadza! Shanduko Zimbabwe! Shanduko Zimbabwe! Shanduko Zimbabwe! Zvinondifadza kuti nhasi tauya, hatina chimwe chatavinga. Tavinga kuzongoti dhange. Thank you Masingo. Makavota iri nhanganyaya. Isu hatina kana bakatwa, hatina uta, hatina museve. Kana mari yedu chaiyo, ndimi mari yedu. Ivo vanenge vane mari yakawanda singabviri vachitenga vanhu. Isu tinoziva kuti hamutengeki, nokuti mwoyo wenyu wakatengwa kare neshanduko, mwoyo wenyu wakatengwa kare nerugare, mwoyo wenyu wakatengwa kare nechange. Koma unga anetseka mani, namuremera mani.
ndikati wakamboenderei pasi pangu waremerwa kusvika wati eke. Ndakabva musuru achitaura ndikati wandiremera sechituna ndikati wakambobvumirei mbudzi dzemunhu hadzibiwe. Wakaba mbudzi dzangu watadza kudzifudza, mota wakaba watadza kuidhiraivha nokuti maki hauna, magi hauzive kuti anotsikwa papi, uchaizorako. Nhasi tiri pano iri August, mwedzi wakatikoshera, mwedzi wemagamba, mwedzi wemauto edu, mapurisa edu munyika. Ndaitaura nezvemapurisa musuno nemauto edu neCIO. Ndichiti hama dzadiwa, musangano wenyu chaiwo unoona rugare rwenyu. Musanyeberwa kuti pati yenyu iZANU-PF masoja hana bato, masoja ndenyika. Mapurisa hana bato, mapurisa ndenyika. CIO haina bato, CIO ndenyika. Ndaiseka musuno ndikati kuti mukoma munangagwa haana kuudzwa chokwadi, asi sekuru Chiwenga anozviziya kuti ipo panapa ndakakura ndiri mumanyame ebhesa munyuseramo. Ndikakura imomo ndichiona, ndagara ndiri mandaimwa madhiringi asingabwinoro mu-Airman Smith, mu-Sergeant Smith. Saka hakuna chemasoja chandingauza. Vamweni hamuzizive kuti ndakanga ndaronga zano ndabva pagutu rokuti ndaida kuita musoja, ndokubva ndatoenda kuita mamedical test, ndikatoenda kuma-interview navamwe ainzi Gamwe ku-Air Force, ndaifanira kuita pilot. Zvapera izvozvo ndobva ndati handisi kuzonofa here kutraining. Asi sekuru Chiwenga vanozvizivei, vanoziva kuti kana achitaura neni vari kutaura nemusoja asingandengendeki, asingazungunuki, wekuti kana paamira hadzokere kumashure. Saka tinoremekedza mauto edu, mwedzi uno wekuremekedza mauto. Nava ndo vanoti protecta, ndo vanoti rwira. Chinosalutwa haisi party, chinosalutwa hasi munhu, chinosalutwa iconstitution, chinosalutwa vanhu nevhoti yenyu yamune maita pamavhotera, ndo panosalutwa nemusoja weZimbabwe. Paninga pa 2023 apa 2018 ndakataura ndikati mudhara wakanditaimira, but apa wanyanga yaona apa pose arwirwe asi piri tinopedzerana mudhara. Apa ndakamira. Munodisikira here masvingo? Munodisikira here masvingo? Eka ndava kuno kumasvingo makakosha. Hatidi kuti masvingo edu ave masvingo enhamo, hatidi kuti masvingo edu ave masvingo eruvengo, hatiri kuti masvingo edu ave masvingo ekupokana nekupondana nekukuvadzana. Masvingo ngave masvingo erudo, ngave masvingo ebudiriro, ngave masvingo erugare, ngave masvingo ekugadzira mabasa. Vana cold storage dzidzoke, vana dairy board dzidzoke, vana blue ribbon dzidzoke, makambani auye muno, mari inotodzoka kana macheta mukomana, mukacheta mukomana eno henyu. Munocheta mukomana kana mukomana? Mukomana kana mukomana? Saka tiri muno masvingo. Isu sandaenda hangu kumhemberero nokusedza makanzera, handisi kunyanyogara pano.
Ndinotarisa politics dzatiri kuunza munyika muno dzakatosiyana nedzanga dziriko. Vamwe vanenge vachiti Chamisa unza vanhu vaite jambanja, ita kuti vanhu vaende mustreet, ndiwe unoteererwa, ukataura vanhu vanobuda. Mwari havana confusion. Mwari kana vandipa chiuno vanenge vachindiudza kuti famba famba, apo wozodai, apo wozodai. Saka musandimanikidza kuita zvandisati ndatumwa. Kana ndazotumwa zvandigara, ndopandinoita zvinofana kuitwa izvo. Unondibvunza zvinoitwa zvei zvokugara pachigaro. Pandopinda ndakazoona kuti mabvuma kuti mukomana ngadi. Opinda here mukomana? Opinda here mukomana? Masvingo oye toda kuti mudzokere paya pekuti Masvingo yaizikana ndo dhorobha guru rokutanga, asi hamuna chokurakidza. Marobhosi akatanga maimai. Mabuilding wanoenda mudenga panongone 1 or 2. Unoona mashopu aripo, N Richards yanga iripo ndiri grade 1 ndo iripo. Ali and company yanga iripo ndiri grade 1 ndo iripo. Tina yanga iripo ndiri grade 1 ndo iripo. Ndaona what's cooking matainda kunotambira chimwa madringa haisipo. Kureva kuti tiri kudzokera kumashure pa development yemuno muMasvingo. Mvura yanetsa, hakuna mvura. Marodzi acho ukatarisa hapana chiri kufamba. Ukatarisa upfumi hwenyika huri kubiwa. Ike zvinotarisai vanhu kuenda kunana Chilonga. Vanhu vatorerwa minda yavo. Toke Mukosano vakabviswa pavaigara. Migodhi iri kuuya ichitorwa, vanhu havana benefit. Vana bikita minerals, no benefit to the locals. But they've been mining kubva before 1980. But ukaenda kunharaunda hauoni chiripo. Tingava vanhu rudziko vari kumwa mutuvi, isu tiri varidzi vemombe, danga rakazara. Mashoronga achienda kuvatorwa, ko upfumi hwedu hunaniko? Hanza mutuvi mukaka haiwaka, ko kirimu ndeyani? Isu pahurumende yedu hakuna munhu anobviswa panzvimbo yemadzitateguru ake. Nyaya yeminda, nyaya yematitle deeds is an important issue. Vamwe ndakanzwa vachiti akapinda mukomana tinotorerwa minda. Haiwa, garai pamuri muti zete. Tichipinda ndiri kuuya kuzokupa title deed pauri ipapo, haubviswe nepati, haubviswe.